ndakapiwa singi bwana. Tikukumbirwa malawyers emara hatina kwatinoona mari vatibiririrewo munhu adzokere. Aitikira akaitwa nyaya ndeyekuti mwana wangu aigara nambuya amai vangu, zvaigara nambuya amai vangu akazobatwa chibharo nehanzvadzi yamai vangu, so abatwa chibharo nasekuru vangu kuno kuchitungisa semirisi. Saka sekuru wapo akabata mwana uyu aibatwa chibharo every day. First day akareperwa mubedroom ambuya, second day bvareperwa imba inogara mwana wasekuru wangu. Saka pavaimurepa vaimusanganisa kumberi nekumashure. Zvavaimusanganisa kumberi nekumashure, mwana wangu akungopota achizviitira tsvina akagara paanenge akagara kana akamira. So izvi zvinhu zvakatanga kuonekwa kuchikoro kwaidzidza 3rd term grade 1 kuratidza kuti akatanga kurepwa 2024 grade 1. Saka mwana uyu akazototorwa naatete vakachienda kumusha maringe nekuti mbuya wangu vaimuchengeta vanga vashaya akaitata kuti dzingwa pambapa. Aenda kumusha kuna atete wake paongororwa achienda kuchikoro aitira tsvina muklasi nekungozviitira weti. Ndobvabvunzwa kuona atete wake nesu noti iwewo hausati wambodya mbudzi kuti undiudze chokwadi kuti iwewo ndikuurayire mbudzi ndiudze zvakaitika kwauri nekuti medhema wangu aparipoti kuna atete wake. Vatsanangura kuti sekuru vaindibata vachindimbuya kana vaenda uchechi ndopavakandirepa. Pavakandirepa ndakaudza mbuya kuti sekuru vandirara. Mbuya wakati usaudza amai vako vane hondo vanoti mupisira imba kana kucheka mwana wangu musoro. So mbuya vakatosvika pakushaya vasinondiudza kuti mwana uyu akarepwa. Asi mbuya muna April last year vaingonditi hazvindine nyaya yandira kukuudza, asi vakashaya vasinondiudza. So mwana uyu akazotongoenda kumusha kwaatete wake ndopaakaonekwa kurepwa kwakaitwa. Aoneka kurepwa kwakaitwa, mwana uyu akatsanangura ega matsananguriro ake. Atsanangura kuchikoro kwake, inini akazongoyawo yaripoti kuSt Mary's Police Station chinzi uyai kuSt Mary's Police Station mutiradze panogara sekuru wenyu. Pataenda panogara sekuru wangu, ini ndasinotozvibhilivha kuti zveshuwa mwana uyu akarepwa nasekuru wangu. Vati imi mutiradze room inogara sekuru wenyu. Patasvika pavanogara vatadedza zita rasekuru havana kubuda. Vatazodedza zita remukadzi wavo ndopavakadaira chingwa pamwe chikomba chemukadzi wavo. Sekuru wangu ndobva wabuda. Vabuda bvanzi uyu mwana wemunomuziya here bvati mwana wanzvadzi yangu. Zvikanzi mwana wanzvadzi yenyu, zvikanzi zvikanchivhurai dhoo. Sikangwavhura dhoo vasinovhura screen. Polisi bvayapinda mumba imomo. Vachingopinda polisi bvati bvati polisi ndobva yangu vaisachena. Vaiswa cheni tobva taenda kupolice station tiri panze pegedhi. Mukadzi wacho bvabvunza polisi kuti ko murume wangu aita sei? Zvikanzi murume wenyu akarepa. Zvikanzi baba mukuziya here kuti makarepa? Ivo bvangoti bvapinzwa mota bvawaenda. Mukadzi wacho bvasara achinditukirira. Akanditukirira mashoko akandibata chesu vandauya kumba. Mangwana acho sendi vandamukira police station. Vananzi munofanira kuuya mwana achiuya. Mwana bvauya bvatsanangura zvese zvakaitwa. Taenda koti yekutanga. Mwana ndobvanzi oichibvanzi bvati bvapinzwa murume yevana bvapiwa zvidhori chemurume nechemukadzi. Bvanzi ita zvawaitwa nasekuru pazvidhori. Zvenika ndobvabvisa chidhori chechikadzi chese hembe. Abvisa chidhori chechikadzi bvabvisa chechirume trouser nependi. Ndobvatora nhengo yechirume ndobvaisa munhengo yechikadzi. Ndobvabudisa nhengo yechirume bvaisa padumbu. Bvanzi kwapa uri kuitei? Zvikanzi ndisekuru vaisa madziwawo padumbu bvapukutira nedhuku rambuya. Bvati alright. Mapurisa ndobvati amai vemwana mozi mwana kudzvake zvapera. Kozi sekuru wangu akasvika tumaearphones tokunzwa kuti mwana ari kutaura kuti chii. Pavabvunzwa mukoti kuti nyaya uri kuiziya here bvati mirai nditsanangure. Ndobva vagara pasi. Vagara pasi musi wesentenzi vakutongonzi vapiwe uyawo yekuti vatongwe kuenda kujeri. Vavanzi mhosva yari kutasana nayo ndeyekurepa mwana ane 9 years iyowo ne48 years. Havana chavakadaira. Vavanzi mhosva yako uri kuibvuma here? Ndobva vati aiwa. Papadedzwa mukadzi wavo bvaitwa witness nekuti mukadzi wavo aitswanya mashizha emulemoni achiisa kuzasi kwemwana achiti maronda apore. Mukadzi wacho bvaitwa sewitness bvati murume wangu haasirizvo zvaakaita. Mwana uyu handabvira ndaisa mushonga kuzasi kwake. So mwana uyu ari ngotaura ndiyega kuti sekuru ndo vakamurepa. Saka mwana uyu anga ane chirwere chesick drop. Anga ane maronda kuzasi. Zvanga ane maronda kuzasi ndasingazivi nekuti ndaiti ndikasvika ndidonoona mwana. Sekuru wangu aigona kungonditi uyu ari kutamba uko mwana wako acharepwa. Asi paipenge pane vana vakawanda. Ndakasvika pakuzofunga papinzwa nyaya yemukoti kuti sekuru wangu sei vaizongoti pavane vakawanda mwana wako acharepwa apo vanenge vakatorepa kudhara. So sekuru wangu ava vakabuda musi wakabuda mukoti Magistrate vakangopedza vakangosumuka bvati uyu mupari wemhosva haana mhosva pavangopeta mapepa avo bvawabuda bvatodongorana nepadhoo vachida kutesa kuti vanhu vachatanwezeri hatina kutanwezi. Asi sekuru vangu vakasvika kumba kwavo bvatoita pati vaita pati izvezvi nhasi
tatobva kwamakoni tanga tapiwa mapepa episodha ivo havana kuuya. Izvezvi pane hanzvadzi yangu inogara ipapo vakaitorera magumbezi vakakanda hembe panze. Mazuva ano atoskiya gedhi kuma6 iye anenge asati apa ari kurara panze. Saka apo pane sisi vangu inini, sisi vangu vakatovengwa nehama dzese, tese takatonzi tisisina ana amai. Kana maneda hama dzaamai motoumba madhaka nekuti takakudzai kuti pakarepwa mwana tokupai mombe 2, takupai mombe 2 totaurirana. Tikataurirana sekuru wako vachitongo vari kumba uchirapisa mwana. Saka zvikutoriwa kuti hama dzavo dzikutoziva ndina amai nini wangu anoshanda kuchipatara vakanditi zvavi handingakwanisa kumira newe nekuti hanzvadzi yangu kurepa uku ndozviziva nekuti mukadzi wekutanga ukamurepa ane 13 years asati asvika grade 7. Mukadzi uyu aitoudza loya yakatobvunza mukadzi kuti mwana uyu makamisa mashizha here zvikanzi murume wenyu ari karepa here zvikanzi inini history yandakambonzwa kudhara zvinoradzira kudaro but mai vake nemurume wangu hawirirani. So nyaya yakatoitika but kuti hama dzemhosva dzemunhu akapara mhosva dzinotoziva kuti munhu hanzvadzi yavo ndo basa rayo but kuti vamire neni vakadedzera kuti iwewe wakatopinda problem nesu hatichafe takahendla nyaya dzenesu vabereki vekuamai venyu. Ini ndototi maloya andibatsire nyaya idzokere mukati, mhondi idzokere mukati. Mwana wangu izvezvi kana mukamushedza aringotsanangura sematsanangurira akangoita pakutanga kuti babake ivi ndo vakandirepa. Mukoti vakatobvunzwa ndimi baba vakati ndiwe mudhari vakati zvikanzi naivo mwana yakambobva kwataigara naamai vangu mwana yanga asingagara but mukabvunza vanhu vanogara muwadi 3 vese vanotokudza kuti mwana aigara nambuya. Ndaiti ndikada nomutora mbuya vaimurambira but mbuya vaitomurambira situation yekuti aiziva kuti mwana uyu ndikamutora chandudza kurepwa kwakaita. Saka mwana yakazobva pamba apa mbuya vashaya. Mwana akapiwa singi mwana. Tikukumbirwa malawyers emara hatina kwatinoona mari vatibiririrewo munhu adzokere. Iko zvinezvi mwana haachagoni kugara zvakanaka angogara akadhasharara nekuti akanga aora nesiki angogara akavhura makumbo chero kuchikoro chaiko akatopiwa zita remadhodhi iroro haachagoni kudzidza angotukwa nevamwe vanounzi vakarepwa.